Baba Mune Masiba. Mari Baba Mune Minada. Mari Baba Mune Masiba. Do you really do Guamreo? Mamma Gwende. In the afternoon, the Panama Pamela Mission, Pamela High School, the Babu 1988. Panagomo is the room way. Do Gomo Nazigati Michelin, which College of Mirror High School. Panagomo runs the Shom Gale. I'm going to pass Chicka and Mako Mewa, Akarua. Gomero Runga and Rugune Gomer Zombu. Yangeru. Sera urungwe iri kune zvombo, zvombo iri pane urungwa. Anonzi akafamba magume waya akarwa. Zvotukata tatsamwe zvacho unonzi vaitooneka pasigare. Ndokune rodhi yekuenda kwamutoko uko kuzasuku. Sandochitiko chinoshamisa chakaitika padunhu rine rekumangwende kuno mamureo.